Siai mubobo, siai makona, siai madirisi, sengetai kutumwa kukula na wamari wa Afrika. Takati wa fredo vikune waroi, inokuna zinze? Vangawa vimu matari okulipa. Tadaitirwa uchene. Isuanu tose. Tadaitirwa uchene. Let's do it. The experience to tell you. Kwanzi ngatireke. Kwanzi ngatibune tose pale zvakaita kwanzi ngatireke zvokupenga kwedu kusarurama kwese upenzi kuna Jehovha Mwari. Noko kutiregerai ikoko. Varume inzwezve dambudziko rechivi chinogara pamunhu. Tatanga kutaura zviri dambudziko zvemabako. Saka yoona kuzvira pesa rona richobatidzwa. Nyaya yangu ndeyekutsanangura chivi. Chivi chiri stubborn. Pasina munhu achida sei? Ona zvenyika yaparadzwa nemvura. Mwari wakatsanangura vanhu vasere kuda kuti vaine mungarava. Vaine mungarava nekuda kuti munhu akapukunyuka chivi chakateera munhu. Vakaipa vaparadzwa nemvura vasanga vachidzi vatsvene matone mutadzi. Tidzokona chizvi.
mapengero acho ndeapi ndekusiya zvokwadi uchiteera nhema. Kusiya zvaunonzi uite uchida zvisiriizvo ndokupenga papanokwanisa ukaita sei. Ichi ndoo chokwadi chakarurama kare kuti vanhu vanosiya zvavanodzidziswa. Ranga zvisina kumbooma kuti vanhu vangobuda muIjipita nekutosvika Kenani, asi behavior yavakatenga kuita chimwe yamukarwisi. Mwari akatoona kuti pane vasingafanirwi kuti vaenda sei vapinde muKenani. Saka nyaya yekuti vakadya mana haina kuvaponesa pakungapesa Mwari. Nyaya yekuti vakanwa mvura mudombo haina kuvakwanira nyasha. Nyaya yekuti vakadya zviuta haina kuvabatsira, nokuti vangotadzira Mwari vaenda vangotadza kutosara ipapo. Mozisi atsamwa, muranda waMwari hafaniri kutsamwiswa, anofanira kuti afadziswe. Akagara paakagara, chechi yakaungana kudai zvofanira kurimwa kuti vanhu vangu vane chii? Kana panyika akasiya pfuma, akasiya zvinokudzwa, ndiye hwani rume pane vamwe vese vanoti vakatumwa nevana machechi. Akaramba kuchinja kugara, mumwe vangotenga chechi akaita marando kuborodhero, mumwe akatenga chechi anochinja naifistara. Wakatumwa wakangoramba kaita sei zvaingoutira sauta ndozvaangoramba ezvepasori. Ende haana kutanga ati chechi ngainditengerei matigwana kuya kuHarare. Wakatenga nemari yani. Saka chero vanhu vakaronga marongero avanenge vachida kuita kuti mari idyike. Haadi mari dzavanhu, anoda mweya yenyu. Mwari anoda mweya yevanhu. Mwari anoda mweya yechi? Chinhu chandakadzidza ndechekuti titi vatungamiri havasi vatumwa. Vatungamiri varonga kuti iwe zvausatengesa zvose masupamaketi hauchina, rega tigadzire structure yepei. Samba isina adresi robva yauya ikati ichabuda sei? Nokuti ina ndinazoti pana ndichakuchengeta, ndoda panozi nokuti Mwari wako haadi kuti vanhu vagunune. Saka pamunotungamira musatendera vatendi kugununa. Mwari wakati wakaona vaAfrica haadi kuti vatendi vagunune. Maitire mutungamiri kana muteveri ngaarege kuchemedza kereke yani. Basa releadership nderekusimbisa zvabvakunhume yaMwari paumazvo. Shoko rakauya rikati vari kuita michato yekunopfekedzana nekupfeka zvinhu zvewaiti muchechi munoregerai vanenge varasika. Tena mune maripoti mangari evanhu vakauya achivhara zvinhu kubva kuvafundisi. Asi tiri kuzviona vakudaro. Hatingagari muchechi yechokwadi tivarei venhema. Totokora kuita chechi yaMwari. Vari kuenda vachinochata vari kutowedzera chaimene. Shoko ramakataura paGwangwari vari kutowedzera kuchata. Vafundisi variko, mabhishopu ariko, vavhangeri variko, inokomba nevato nemuvhangeri. Chechi ise yakadaro. Kana mada kuvatanga yenyu kwete iyi. Hatizoitenderi kuti muiise tiriko. If it means tichabatire zvirema, we are prepared. If it means hatichendi musoro ndizvozvo, as long as tiripo tichatsiura. As long as tichinombotendera kumira panapa tichazviparidza. Hati timaimba matichi kupenga kwanoita? Munhu wese akabhabhatidwa musangano wamazora kuti amumiriri wenhume. Saka uchifamba uchidaidzwa kuti ndi mwasha. Watadza vanotunga munhu asina kutadza akatogara ari kumunyengetedzera muna Mwari kuti uwane nyasha. No, varume tisadaro. Varume regai kupatisa chechi yani.
Wafundisi vachizeredzera mugerezi vanasikana. Haisi cheche yakadariyo. Nyaya yekumanipuleti nekuregera zvinhu zvichienderera ndo yakuita kuti pamusangano wemamachechi vaise makondo mutoireti. Vatadza kuzvidzora. Pamwe anenge atori mukuru anenge ane magirafani matatu unotsura vamwe sei? Murume anogara hamboni kubvisa mhuri yake kuti isakare. Vanobvisa kwa? Saka tiri kubatsirana vatungamiri vaBozo Africa. Vatungamiri vechechi. Ndimi ziso renhume. Africa yedu. Ndimi akatenderwa. Wakagara ipo wakatotenderwa naShe kuti wevi serve your purpose. Amen. Unaita mwana mai. Unaita. Vanhu vanofana totoramba vakashinga pane zvavakaita sei? Emi, mutumwa anoti kunyange zvichiurayisa, kunyange zvichiponesa, ndichaparidza chokwadi yani. Iri ndodzokora kunyange zvichivengesa, kunyange zvichiroyesa, kunyange zvichitukisa, kunyange zvikaita muchaiwo shamwari, tichatsurana kusvika zvanaka. Zvinondikashingaira kuti mugogona kurangarira zvinhu zvinguva dzose. Zviri kuita muranda waMwari. Bhiita ari kugweru, Bhiita ari kupi, anoda kuti kunzwa anhu vari kubhowera kwakanaka. Kumasviko kwakaita sei? Kuti munhu anotendeuka muchechi muno maanoneswa nezvikwango gore rese. Mwakaturika tsvimbo pana pakagara akatarisa mberi. Tarisa vanhu. Tarisa vanhu. Pana kupati cheme. Mabishop in Africa is for evil. Africa yedu. Amen. Mutumwa ziso rake riri kwatiri. Amen. Uye unogara ukatarisa isauku vanhu. Wadzapera shamo. Nokuti hatina kuteera ngano dzokufungwa nenjere. Hatina isusu chechi hainzwazve. Hatina kutevera. Isusu hatina kungouya sevanhu vauya kumaricho. Takati tanyatsonzvera, tanyatsonzwisisa ndodatikutumwa. Amene imira mama makaimirwa nyama ina vana. Isakatogera nhasi kuti tiri muchechi mupi? Handishema. Nokuti hatina kuteera ngano dzokufungwa nenjere. Asi paivapotsuro nakunotibikane. Kuva ndakakuzivisa isimba nokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu. Asi takanga tiri vanhu vakaona umambo hwake. Nokuti iye wakapiwa kukuzwa nokubwinya naMwari Baba. Panguva iye yakauya zita rakadai paari pakubwinya kukuru richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa wandinofarira. Ndianiko watingatuma? Ndianiko? Vaprofita vaivepo vainongasono kuti vanauridzwe. Amen. Ngandikudzezve. Nyatsonzwisai zvinhu izvi. Kunyange ungabatwa nemweya zvekuti te. Kune wakatumwa naJesu. Amen. Vakumwaza vauridzwe. Vaprofita vainovango nevamwe vakuru vaitokudziwa naFathers Chimiki remember vanga vasati vafa nokuti vakazofa 1953 vakanga vatoriko vakafira paSt. Hospital vakanga vakatogara asi ndo vakambotarudzwa namweya vachiti mwana wamutsirwe kana wasvika mubasa rako hapadi kuturukirwa. Kuziva ini ndoshamiswa Mwari wakati paparumwe zvaAfrica anoshamisa. Vaida kunonamata vafundisi vaida kuzoti takaridzwa nyaya yeSabata. Mwari wakamutora kwakumuisa padenga agara padenga pamubatsira kuburuka. One kupenga kwapano pasi chomutwabiko kwakatinyengedza mwana. Vanhu vakumuna mutorende ichebati kudini zvikanzi wati the holy Sabbath of wakunoti chokomarangi mamubvunzirei. Kwete kuti vaisana vakadzi varume vebhonga izvo zvamwakatobuda muchechi nevari
Amen. Afrika yetu. Amen. Bali wabonga umukatopira nemuhoswa inogava. Ndoba shukura chera taura shinyorore katichi. Varega avo vapinde shona sabata vacharida vacharichengeta. Nasi muri Gera zokwadi arina kunyengera mariri zanotaura zvese zvinenge sei hapana chinhu chakaoma sekuti uri kutaura hauna kana structure yechechi yaumba ungoti shoko rache mwari akataura unandodzisana mwari ataura asi havana kunzwa votobvunza kuti zvadii vachibva kuita pamudana votobvunza manangu ana bishop mufundisi wedu manangu mutumwa akati achadzoka ende achaita sei mufundisi wedu manangu zvati kana shoko rati the African vaposora chechatiri kuti tiitire pakutopinda muno mwari ari kutaura munhu akuita sei saka paupenyu hakusapendere munhu tendera mwari nokuti pakutaurwa nyaya yeteta yakimtenga hai karara kuchida ngayo wangotaura zita ichiri kugadzirwa isati yaibva nyama isina kuibva inoisa manyoka haidyike Afrika yedu izvi ratiri kutera nderechi ndezvokwadi iva ndi mwana wotova naye tikazviudza vakanga vasingabereki vakawanda vangaini mutera vakaita sei mwari zviratidza kwake pakuuya kwedu kwatiri wakazviratidza nezvinhu zvose ko isusu pakuenda kwedu kwaari tiri kuita zvechokwadi here saka muimbe wedu ndiani anogona kuimba kuwanda takawanda imboiti kuwanda takawanda zvanga zvakanaka kuti zvaitwa naJehovha achiti mananya kunamata zvifananidzo dzakarayira kwese kwese akati vanamati mabhari endai mutemberi tibayire kuna Mwari wedu. Vanhu vose vaungana akaurayira imomo ndobva vaparara. Zvinondirwadza iye
Yati na shobora ukomokita nakazima kwazo. Ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera. Ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera. Inguva rinotimanikidza. Nguva inenge yakashoma inoda asi Mwari achatibatsira. Izvozvo ndozvatenderwa. Tine shoko rouprofita rakasimba ratinoita zvakanaka kana tichiriteerera. Afrika yedu ratinoita zvakanaka kana tichiriteerera. Hatidi vanhu kana kuti kana tichivaka basa ravakatumwa naJesu Pauro muSouth Africa hatiregi kuti vakira panheyo dzevhu kana dzemapango. Kana iri chechi mufundisi yamunaro riri dunhu ngarive dunhu revanhu vanonamata Mwari. Batsirai vanhu kuti vabve kutsika dzechihedheni vatevere kutumwa kwaPauro muSouth Africa. Afrika yedu tine shoko rinondimanikidza randakaverenga pana Deuteronomy 32. Mozisi atambudzika kuti nguva yake zhinji angasasviki paungano dzavanhu waigara arere hake kumusasa. Afrika yedu shoko rinondimanikidza nyenyodi kuriparidza nokuti rinomutsa mweya wangu. Atambudzika kuti maitiro aita vanhu kana achingangarira musasa vanenge varipo achitungamira vanhu aisamufadza nekuti Mwari mweya anoona zvinhu zvese. Kunyange vanhu vachirongana vari mudzimba dzemukati Mwari anenge achinzwa. Kunyange vanhu vakauya nemazana vanenge ena vachida kuhamheni zvavanenge vachida kuita Mwari anenge achiona. Akatambudzika Mozisi akataura mashoko anoti zvino zvamunodai ndichi pakati penyu hamuzonyanyise here kuimba kana ndaenda. Zvamunodai ndichipo. Amen.